Chira, chava. Ambui. Ai, sambuia. Sorry, a secur. Chicha, eu fiz a pano, mulher. Eu fiz o pano aí. Murumango a cachaia. Murumango a cachaia a secur. Anapunga a gazira, maguare, anunzuiro pra jurungo. Saka. Vanhu tatambudzika panyaradzo panyaya yekugova zvinhu. Hama dzemurume wangu dzida kutitorera zvinhu zvose. Kuti ini ndiwanisa ndosara ndinacho handina. Ndatambudzika. Ndingatosara ndisina paruwara, ndiri paruwara asekuru. Mukasandiyamura kuti zvinhu zvangu zvigovewo. Uye idzo hama dzangu idzi nehama dzemurume wangu vaone munhu kuhope. Iniwo murume wangu auye kuhope achindiratidza kuti ndoita sei nezvinhu izvi zvifambe zvakanaka asekuru. Kundikani. Chokwadi aseguru. Sacheuke. Zvakanaka yasekuru.